tiripo ndori sekambichana matwaniziwa zvakashata anditi ndotora na Mukoma rutaura na Caleb Mukuti kumushande kuti Mukoma Caleb ndinobva panapa pachimanimani pabumba anditi Mukoma Mukuti ndizvo ndiri kuziva nematarira makandita muchidimbu kuti no pane dambudziko ramukusangana ndira kuti take kutudza kuti mumhuri menyu mimhuri vangani mumhuri medu tiri 2 takaberekwa tiri 2 asi mama wakanga wakasvara zvavo vamwe wana kunze saka dumbu mamama ini ndiri number 12 kwababa ndini last born takangoberekwa tiri 2 kwamai muri number 12 kunota mai vakaita vamwe vana 10 side vawazoita 2 nababa venyu ndo baba ndo kupedzisira imi timi last born anditi makakurira kumukoma ndakakurira kuchimanimani ndo kwamakadzidza pabumba anditi ndiko kuno kwamutare chichakakunze chakandonza kwamutare kwanga kuri kuti pandakapedzawo chikoro ndichobva ndatotaura gogo mai nababa wakanga watoshaika zvako takazongokudzwa nambuya anobereka baba saka muchizotiwo pachikoro tichazongopera ndikati hakira timene kwamutare mbotsvaka basa asi mukoma wangu wakasara hawo wangu riko kumba ndinangu ndakangokomboreka kubva ndaranguuya kwamutarewo wabva ndatosvikawo pane imwe kambaniwo zvayo ndakatangotodzidziswawo zvepanopiti tangotogadzirwa mota nekufamba kwenguva mukoma wangu wanga andori kumusha ikoko saka ndobva ndachizondikochinjwa hangu trade kobva ndachizonga ndaanewo chitambi chekuti ndiwanewo kushanda saka ndibve ndaigara ndaane mudzimai ndakazonga ndaroora saka nemukadzi wekutanga zvakazongotiwo tatiwo kufambe mukadzi pane zvakazongoende koitikawo mukadzi atina kuzogarisanawo zvakanaka vakazonga kuti pane mastairi akanga akutotambikawo zvavo saka sechiro chendisingazobvira ndatsvaga kuzive kuti chini ndobva ndaroora futi iwo chipiri ndobva ndandoona mukadzi obva ndikoita the same mistake yakafanana neiyoyo ndobva ndachizoende koroora wechitatu asi pane mashoko anga akutange kutaurika mumashure mekunga mukoma wangu inini makore acho iwawo akutoti munin'ina inini mumushango manga aimbonamata kwamugodhi aimbonamata kwamugodhi ngati munin'ina pane zvendiri kuona mufamily muno madhara emo musha muno akaita sei akasoromba saka isisambe tiende kuita sei tiende kuoromba asi izvi ndo ichokwadi here because handainamata kwamugodhi ende kwamugodhi ndekoimwe yamuteneko saka zvaionekwa pamwe here kana kuti sekuti ini hangu handinangu chandaiziva kuti zvaioneka pamweya here asi iwo aizongoamba kundotaura kuti hambai Mozambique tiende kodini tiende kooromba mukoma inini zvemuri kunditaurira handizvigoni zvangu ndoshona ndakangowapindura zvechokwadi ende akatombotora time ichitongondinetsa manetsere iyayo handi tinoromba kuti zvitiite sei kuti petinosairirwawo mhepo tinofanira kuidzokesa tinofanira kuaitirawo something kuti aone kutiwo zvaakasotora tinogona kuzvishandisa mukoma okay avana vemusha vainzi vakaromba hanzi vanga varombera chii vaana kuzonga anasi kuzonditaurira kuti akanga arombera chii asi vaingoti wakadini wakaromba mukoma inini point muri kunditaurira handizvidinangu handitozvigoni pasizori nawo hapo nguva mukoma wangu wakabva watanga kuchizoti vaenda kati handakuende Mozambique obvaenda Mozambique pakuchizodzoka kwa 2008 obva amboya nekatsvimbo negirasi tanga kutoti akutonamatira vanhu ataane tsvimbo negirasi atozongozwa
anda makuha kuti ayo utori kuno kutaundi Mukoma zvaanazvo kumushoko uri kuzviziva here ani girazi netsvimbo ndo zvaakushandisa nepfumo nebanga rebakatwa nocheka kwese mashoko otanga kutotaurika akawanda pepe izvi zvainzi zvanga zviri zvichi ina kachizoti sekuti makore acho wangu ndasandane mafo kana chi saka ndakatora time hangu ndisiri kuendeko asi ndakasonga ndakuendeko ndakutangonisana nemukadzi takutangondodini kundonetsana saka ndobe ndakabva tataineza panimi nemukadzi tatisi kuchazwisisana taindoti kana Mukoma akandouye kuno kutaundirere bva kuno kuti akusare pamba tichazwisisana nemudzimai saka pakuchizofambawo nekwenguva tobva ndaizodzikawo kumusha ndatiende kuonawo zvechokwadi Mukoma vakutoti ndakutodzura chichi akutaura zvakawanda makatosvika makaita conversation kuti Mukoma ndakatosvika vanhu vatoripo vachitobatsirwa wachizotoenda manje obva azototi muningina ini kuti nditoite mari endiri kuita kuti ndidzure ameno zvaanga achiitere unonge uinacho here mumaoko dini ndikakudai ndikakubvisa tarise chizino ichi uchizonga kutondiratidza pepe atokubvisa iwewe utombondiitira izambo kwendiri ndikati Mukoma saka ndandiri kutya zvangu kuti ndiwabvunze sekungoti ndisaizive kuti vantu zvinogona kuuya kusaidi rangu Mukoma zvawari kuita izvi andozviri kutombondiraramisa mazuva anaya waona ndisikambokuti mbondibatsirawo nechakati mbondibatsirawo nechakati ndozvendakudini nini ndozvendakuita kunoko ndikungobatsira vanhu girazi ndichiona pagirazi netsvimbo yangu pagirazi anenge achiona chi asi kuti ndibatsire ndichitarisa pagirazi panenge achiona chi aiti ndiri kuona chi kuti ndibatsire asi aizondiudzake zvese tobva tagara makore andozozwa mudzimai akutanga kutaura kuti anga asikandibudiri zvawo but aingoti Mukoma wako ari right ndikati ane azaba nguru ini ndobva ndaitadze kuziva kuti zviri kurewe yavo zvaindudza saka zvakasvikire pakuzoto hangu ini nemudzimai wekutanga zvobva zvaizoendawo nepamwe ndobva ndatosara ndobva ndaunga ndaanomwe mudzimai ndobva ndagara mudzimai wekutaura kuti ini ndiri kuenda kumasowe amakuru kutofamba kwemakore kanga kurotoitika ini ndiri kuenda masowe asi ini ndiri kubata bamukuru saka ndaitadze kuziva kuti mwana wamai wangu zviri kufamba sei hanzi ndiri kuvabata kuti chii alright ichi chaita kuti mukadzi wenyu aende kumasowe chii wakagara zvake chienda kumasowe wainga wake nezvaitomunetsa wake zvekufemiri kwake asi ndiri kubata chii ndiri kubata bamukuru bhoiri pane marapiro arodini ari kuita ini kuti mwana wamai wangu ndisaizvitendera saka apa aiti ndiri kuvabata kuti vari kuita sei aiti vari kuti haufaniri kugara uine mudzimai saka kamwana pane time ikaiti kanochema steriki kamwana kenyu kuchema steriki akakashitori kachechi kanochema steriki akaenda pamasowe zvinhu zvazvobva zvati hwei handibangure nyaya dzakadini haana kumire zvakanaka pane zviri kuitika arikuda kuti murume wenyu afe asina bangure wenyu anga asikabudirawo pachena kuti ndo zvakaenda asi aizongoshenza inini pane zviri kuitika iwo uri kuronda vanga asazonyatso kuti ndimukoma ndotaurira Mukoma akati handingawa ndinokutaura wani kuti madhara akadini haana kumire zvakanaka inini zvaziva uzvitende ndakakuti wani hamba yeMozambique ukaramba ini ndakutozvitairira hameno hako iwewe saka kamwana kangu kaya kamanje kakabva kaenda kodini kuzoshaika aenda koshaika kubva tatoenda kumusha kubva tatoenda komuiga pasizorina kanguva mafoni akutouya akutotaura kuti
azvakatange tingandoti ife tokatange kuuya neshoko wakatanga kuuya nekune mudzimai nakasosiyana naye uya obva achienda kotaura nokuti tiri kuona murume baba wana ngwara udini kupenga takaona kutaura mudzimai nakasosiyana naye uya amuna ngwara uita sei kupenga takaona banguru wenyu ari pagwareshi remwana ndakutoodzwa kudaro manje ndo ndachitodaidzwa manje anga chitaura kudaro kune mudzimai ndakadini kwendakatanga kusiyana naye ndinobva atondishedza sasa asvikei kuno ndikati kwakanaka here sasa kwakanaka ndini mashango endodotaurana nemimi sasa unachenjera banguru ndakapara dzembe yangu zvinhu zvakazondoitika waro mumashure asi banguru ndandogara ndandozviona kuti havasiripo ndikatinda zvikazi chimbonyatso kumbonzwisisawo hako pane hama dzenyu dzekumusha pasizorina nguva shoko robva rauyawo futi nomwe zvikazi takatoatuka tatoasvikira atoripo kuti iwe udopengise munin'ina here utsvake chiparinda remwana guva remwana wangu inini ndori rega pamba ipopapo paitaka pastendi ndikati handina kuzvitendera zvakabva zvatongondi ndisaigutsikana hangu nazvo semunhu anga sikazvibatikiri asi ndakanga ndakutanga kundoona kuoma kweupenyu saka kuzvizobva ipopapo mukadzi uya kwabva ndokoitawo zvakafanana nezvakaitika pekutanga mukadzi uya wabva atoendawo pane wekutanga pane chipiri zvii zvakaitika kuti vakadzi venyu havaendi vakadzi ava manje vaizonditi wawazondiudza kudaro kwakanga kwanda kudhiririka kuti vanodanana nemurume wepanext door wakazoenda kuti nitambawo neshamwari vaiaitamba nayo panext door aitamba nemukadzi uya wepanext door saka ndochizozwa raguhwa manje kuti baba wepanext door arambana nemukadzi wavo saka mukadzi uya manje wabva adzoka kwendiri manje kuti inini ndikunetsana nemurume wangu mumba ndaitamba nemudzimai wenyu mudzimai wenyu murume wangu akudana nemudzimai wenyu ndozvaasakisa kuti imba yangu iri sei iparare imi muri kutaura chokwadi here zvikazi ichokwadi mukazvitresa munozvidini imimi munozvibata zvakadaiwo ndakabva ndangozvitresa ndazvitresa ndobva ndatendikwende kuasvikira watongori kwaangari angari kutesti tani wanga mumusoro ndakatemwa bhozi ini ndakasvika kwendakaita ndatodhairektwe pamba pacho ndakatongosvikawo pamba ndotobvunze twana zuva rakutopfuta mama panapa aindi pinonga murimika asi mama aenda kusikiro nemwana handaiziva kuti sikiro nemwana ina ndatodhairektwa zvangu kudaro kwabva ndachifamba ndichitsvaga kuna ndadhairektwa kuya kwabva ndaenda kwakasvika ndichingonoka padhoo raiwa bhodhi ndichingonoka padhoo murume ndo akaende kodini kobuda haana kuziva kuti ndinokanga rudoko saka pakangondiona haana kumbondiudze zvavakangopetuka mumba kwabva svikotonhonga poto pakuchizondirwa nepoto kuna vari maidzikisa majesha kuseri pakuchizondirwa nepoto ndokuti azoda baba anenge wari ndinoaziva mukadzi wangu anotamba ini hangu kutipisiro kuna ndakaitwa anga ndanga sazokubude pachena ndozvoite mudzimai wangu asi wakangoti ukatiri pakafamba wakadai unongozvidiniwo unongozviwanira saka pakuchizonditema kwakandiita nepoto manje nekuzodesa mukadzi wakanga ari mumba nekamwana manje kalast born hatori mumba saka pakazozwa yamiri ishonga panze mukadzi wobva kwautouya akaberekeka dhora rakavharwa rekutanga maiwa ne2 mabedroom rekuti mwekutanga akapinda anopinda kuti nechipiri akutouya iye akasvika kwazuva 10 musamba na ndakabva ndatopera simba ndizvo izvezvo ndadhairektwa kuno ndikafungidzira pamwe pane uchabuda umwe womukadzi andotongoonawo zveidi hapana umwe munhu akabuda mukadzi uzoti treta wako uye zvinonunzwa kwendakatwa nevanhu waidzikisa majesha useri mukadzi andakunoto akafamba sei ndakafungidzira rwadzoka kuenda kupi kumba kunoitwana yiti handiko kwatodzoka inozodzokawo kumba wata usiku svikawo pamba ndotobvumutse twana wata usiku watototsva mama pana basa tasvika dheti munenge mune ropa kumusana saka ndafara pamuchifundi munenge mune ropa kumusana ndochizotobata ule ndozotoona hazvidi kusobata ndozoona ropa robva mumusoro ndofonere mukadzi kuma 11 akati hatakumba kwedu ndabva ndafume kutera kumba kwacho
ibhoere chii chakanetsa mukadzi akavamba undotaura undoti agara nehama akamba undotaura kuti nanjani hama dzikati no wedu ndozvaangotaura ndikati pasina nyaya yaitika here kana kuti yakuudza here asi tina nezvakawanda zvitiro zvichiite sei titaure saka buda henyu muite sei wana mumbori nayo iwo chengeta uyo akakura tichadini tichakupai ndatodzokera pepe sara newana tichengeta wana togarawo nomumwe mukadzi pautange utoberekerana wana si izvozvo zvekuzongoto nekufambawo kwenguva ndozondokotiwo nemukadzi wangotiwo semukadzi wakanga ari wairwara waibudirwa like ataipinda kemasowe chingobudirwa saka wakazonga kuti inini ndakumboenda kumusha kurwa mama wangu arikuita sei ari kurwara saka wangangokuti paangodira ndiri kuende kumusha saka wana waya mukadzi wekutanga waya wangu wakuchitosiwa wega pamba akutakure wake wakutoenda ndikati akuda pamweni semunhu anombo pane zvinonga zvechimbobuda pamwe zvinenge zvaita sei zvinenge zvamubata tobva ndaizotiwo nekuwawo umwe musi ndikati aregera nditeere ndobva ndachiteera ro svikei pamba paya ndotoona wata usiku ndasvika vanhu vangu vatorara tobva ndachifona ndatosvike pamba sekuti malaitsi aingowa oni maimisha kuti haadzimwa nekasola pamusoro nezvimalaitsi zvai zvisingadzimwi saka kwazotasa tozoona wana wambuya wakarara nambuya wana wangu wana wakarara kumati maisho ari upi ndochizondepota semune imwe rume ndomakarara mudzimai aine umwe murume ndo zviripo izvi ndochitoenda kwatete svikeko ndikotaura atete akati inini hangu vamnini kana paine zvimwaona nemudo ndimutsire kuti doti tiende handikwanisi baunirarai pasi tozo imimi mongodzokera because pambapo panonetsa nekuti hapana baba pana mai ukazoona anhu auzosviki kuzoti imi kana paine zvimwaona kana auzosvika pakuzopana nemabedroom zvinoreva kuti zvinenge zviina mai mukati au ati akwanisa ndobva ndatorara ini nzati ashunguwo zvadzo amakusini ndakazongopikisawo zvangu tete ndode kuti ndingozviratidze kuti zviri kuitika ndaita se ndazviona achikomba chakazongobuda mufeso wakazongobuda atonhonga dombo kubva atonditema ndakatema mukatima makusa ndomokwenda kadonha nawo ndikaita wagarira pe ambuya watoripo enharaunda bva azotomhanya kutobata musadaro munoteere zvemakutoita makutodini makutokanganisa tobva ndachitosara ndandinga handitotopusa pepe ndipo mukadzi wekutanga akati sinzi musicharina wana wangu watorwa azotokura zvavo wekutangawo sinzi musisina yokugara nawo wana chindipendipai ndiite sei ndimbochengeta ndimbogara nawo muchingonza zvenyu chikafu iyo akabva andosaripo pamba pepe kobva azotouya kumba ena handiko ndiri kubasa akutofona chitata akutotora zvinhu ndikati zvinhu dini torai zvenyu mawai kutore zvinhu mafunge kude kugarepi asi tafunge kude kuti ndimboende kumba ndikati handikwanisi ina ndikati ndiri pabasa handikwanisi zvangu kuti ndiuyeko ndobva ndatanga uchizoti nekurohwa nehana ndikati agira ndimbofamba ndimbonzwawo ndobva ndatanga uchizonzwa kuti wakapuhwe mari nemvuri mukufamba wamuna ndakufamba pane vena vamuna ndarase mari asi akutorasi kwakaita mari wakabata nichadzimira wakapuhwe mari nemvuri remunhu asi hanewo ukama kana vachiti mari nebvuri remunhu vanenge vachireva kuti munhu akaita sei tichindoti kuchechi vanenge vachidetse kureva kuti wakaisirwe mari ine chinhu mari ine bvuri remunhu akafa ndobva ndachibvunza tikasi munozotemana nematemo saka panguva yachoyo tina mukoma wababa vana baba wedu vakaberekwa waripo 9 vanozadzidzawo 2 naivo wacho vana baba vangu nana bamni saka pane wainzi ndiye muroi
Mukoma akati no muri wetiri kunanga panapa ndio Mukoma ababa firstborn ndio akanga ane nyaya dzese. Saka Mukoma waiti ukasade kuatewedzera mai mungama kutanga kutonetsana tati sikuchatanga kubatsirana. Mukoma wangu ini mari yaisotondikumbira hawasi chatondikumbiri ndida kutotanga kutodini ndakutanga kutonetseka mbichana ramba ndichitoende kubichecha kuchecha kati umasiwa akati no rambe mishiya michitese michibatsirwa because kune munhu akutokuronda. Saka wachizoshaika zvawo washaika manje Mukoma wacho wanguru Mukoma baba ndakazoenda ndakuende kobata maoko semunhu penyongo wangu wakuzonga waoma stiriki kuchizonga kwaomera angaita upenyu hwangu ndasirious nekutsvaga kuda kuziva panguva yacho iyo ndaingonzi munhu weukama. Saka uchizoshaikawo kwaakazonga azoitawo manje ndakazoenda kuri kobata maoko ndikuti handisina mari asi kune wakatange kundibudire pachena wakanga andibatsira kuti iwe munhu anozi Taurai mukuti unomuziva here mwana wamai wangu kanzi anaomire zvakanaka une futa raanoshandisa plus zvaanokanda ndinongonzwa zvangu sekuti ndazonga ndaroa mukadzi wechitatu uyu mukadzi wechitatu zvake wakandoamba ngekundoti tandoenda kumusha aindaumboenda kuende kuona sisi wangu echindobveko ikoko tiri kuona sisi wangu pasina wangu akati ndatoona basa kupi kuhosbon demu pasina week 2 weeks ndautofona yautodarwa nemurume wese usanitse mukadzi wangu patoroorwa pasina wiki pasina 2 weeks zvafamba sei katosasati disturb nemunhu wangu ndati ko mwana ake zvikazi mwana no problem ndatopererwa pe kwakanga wadini wagara wataura zvikazi hando zvacho zvitongoripo tambiri izvozvo alright agara namba wankuru wako anoshanja chichi indobva ndaizoende koti Mukoma ndo zvandaudzwa nemukadzi ndasi mukadzi kutoti ndatororo Mukoma akati iwe ushashi unoshupikire gara usina chii gara usina mukadzi ingowani inini waniwo ndagarawo handina mukadzi ndiwe manje uya titofamba tese iwewe ndiwe makumbi wangu Mukoma mundoita makumbi pachirudzi iwe Mukoma anabvira ngorora akati akarora mukadzi wekutanga zvakabva zvanetsa mukadzi wekutanga uno ndiye wakadomboita makumbi wawo. Saka mukadzi wekutanga paakaenda kuzviona kuti zvinhu ndopaisi anokurunge mvura makore acho yomboita red yomboita yellow yomboita chakati ndo aiembera achifamba achipima zvinhu chikafu musha ikoko kwabomba kwese ikoko. Sadzi kana mvura yakachinja makala hanzi kuti itese kwaenda kundoratidza kuti ndo zvendinoita sei ndo zvandinoita ndine masimba ndogona kuchinja mvura. Saka maikuru pakazviona kuti zvinhu hazvinaumire zvakanaka izvi akabva atore tsvimbo negirazi rare zvekutanga vaende korasi mvura obva atonetsana mukadzi obva atobaya kumba kwawo. Saka anga undoti rore tsve anenge akarora kanokwana kuita ka 20 zvangu zvichakatonaka ndopakatanga kuzovhiringidzikawo zvanguwo tifanane ndorora futi. Saka anga kundoti ini ndiriko kumba kwacho havauyi vanouya kuna mainini wavo saka ndakasvikira pakuzotaura kuti imi kana michiona kuti ndiwo zvaari kuita imi musawati munondoti endai kune munin'ina wenyu. Saka mukoma wangu ini wakanga wakutanga kundondinzvenga kuchingondinzvenga pakutanga kuite zvanga akuita. Saka pakachizoenda futi chitru ndo pakasonga pazofe mwana wangu ipo papo ndofunga kuti mwana wangu wakandofa zvisinganzwisisiki mafira akandoita. Saka pakuchizondokobatsirwa ndo akanga wakutobude pachena kuti banguru pane zvakaita pane zvakaita. Saka takachizoende konetsana
wata umwe musi manje hapo ndo kana pane pavakakuti ndira kuti iwe uite makumbi vakanditi ndiite makumbi indakawarambira ndikati Mukoma handikwanisi kuita makumbi ndo ndakabva ndataura zvikazi ndikati inini hangu trade yangu yaikugadzira motika andaona kuti hangu zvinhu zvangu zvakutondiomera zviri pano biti zvakutondiomera asi ndazonga ndachizochinjawo zvangu ndani driver's license zvikazi haishandi chinhu license yako tobva tatogara paipena hanzi haishandi chinhu kuda kuti akandoti haishandi chinhu ndikati Mukoma munenge muri kurika namichiti haishandi chinhu asi handotokutaurira haishandi chinhu license yako saka zvakandinetsa shona yavo matauriri akazviita atotopedza makore paya todoti nditrai kutsvage basa zvoramba kuda kuti ndishande handisi kuchaora kuda kuti nditsvake pane rimwe basa zvinhu zvakutondiomera Mukoma akati ndakakutaurira izvi ndoega rusundirwe mhepo dziya ndikati Mukoma vanguru etaiti isusu ndo wari kushanja wakashayika saka munhu akafa waenda neuroi hwake zvikazi wairova mama iwewe ndochizende kuerenga ndochizende kotarisa kuti ndakaberekwa 1986 mai vakashayika 92-93 handitowaziva ndikwanisi kuataure kuti mai wangu wakadai zvikazi rutandibotso Mukoma zera rangu rinoiri ndotandibotso ndakuchichitotanga kutaurirawo wana wamama ndakuchibvunzawo vanoziva mama ndo ndakatange kutaurira nana bamukuru ana Mukoma ana baba nana bamuni ndakutange kutaura zvikazi isi nyaya yokutotaurapo handizvinyowani iwewe kunzi hazvizvinyowani kuti utandabotso kuti Mukoma wako wari kuita konotandabotso mai wako hautombowaziva kuti kada kuti titotaura nezvamai wako tinenge takutokuomesera kana nezvababa wako chaiwo tinenge takutokuomesera hautowazivi zvaatori ndikati hatozvikundaura Mukoma zvikazi Mukoma kuno kune mbiri vari kuti hatisingakutauriri tinongozvinzwa zvedu isusu kuti wari kuti inini ndinobvisa zvegirazi takazoti rakaraswa izvo zvezviwanika toolbox nejira mukati kanofamba kanokiwa kadiki diki ndikati asi zvimuri kutaura pozvo zvakatoolbox kanofamba kandori mubegi ndakambokaona zvikazi munomu wane mbiri yekuti wanodzura ndiwe futi wanorapa uchifamba uchibhadharisa munharaunda munomu tatisingakudzi zviri fei here zvavari kuita wakambozvitarisisa we ndikati ana banguru nyaya muri kutotaura iyo kana nikwe aimbofambe madzimai ndakasiyana nawo wanombotaura nezvazvo zvikazi zvinhu zvanga usingaoni kubva kare asi mese muri wana wedu asi isi nyaya yatiite sei hatiko ndikati saima ana banguru nana bamuni muti mwane maunga muchitozi mimi ndimi makatoromba zvinhu zvikadai zvikazi ungada hako kudaroko asi iwe uri kufamba uri kubatani tobva tange kuchataurira kunorombo mamire zvakaita wakanonoka kukuzviona asi isisu sevanhu vakuru takakuona kuti hakuna kubatsira kwakadai ndikati nana banguru we nana bani ndakutambudzika upenyu hwangu hwandomera ndo situation maziri tinokuita nemacourses ewakaita nekuti une driver's license indi zveidi ukatomboshanda muzvikumbotodriver hapana motikari usingagoni kudriver zvako but zveuri zvazviratidzi kuti une basa raunoita rakafanana neiroro ndikati inini hangu ndauya kuti ndimutaurire nyaya iyo saka ana banguru wakanga wari kutya kumutanga nana bamuni pasizorina nguva yakamagota ringatoti hafu igore yakatowandisa pachizoshayika ndabva pakashayika takaenda kunyaradzo Mukoma wayo bva aenda konditi mwana mai uri kuuya here kunyaradzo semunhu anga asina mari handakupindura ndakandamba kuende kunyaradzo zvanga asingazi
ndobva ndazomuisira message ndako ikoko kuti andiri Nyaradzo. Tatobva kuNyaradzo kuya iye atapa bomba aromwa zvake doro. Achitomwa zvake doro. Unobatsira sinomwa chi? Doro. Avaibatsira chazvinge chipostori. Achitodhakwa stiri. Ndikati obva tonditi ndatotera kuye pastation paya pabomba. Zvikasi hona mwana wamai. Hawana kundudza sei kuti uri kuya piyo, uri kuya kuNyaradzo. Ndikati ainga ndakazokudza enda kunowana. Zvikasi zvinongondifadza. Obva tonditi unofa uri Rombe. Ndakatadza kuziva anga kati mwiri. Ko mwana wamai wangu. Uri nditi unofa uri Rombe. Zviri kumboriwe. Zviri kumboriwe. Sekuti pamba apa pane kana horo ndikana ndakanganwa kudoti nditaure. Pamba pawo apa inini dzimba dzangu dzakazoparara pendaigara nemudzimai wangu dzakazoparara. Saka ndada kuti ndosvika pawo. Ndipo pachipena ndakusvikira. Saka sikuti pane dzimba dzeuswa 2. Pane chindaizwa chindinonzwa chinokwira neuswa. Azvina basa kuti masikati kana kuti manheru. Asi ukazopatarisa hapana buri riripo kuratidza kuti pane makonzo kana kuti chii zvinongoitika anytime. Saka umwe musi ndakazoenda kuti katrobox kaya maswera ndakazviita ndana bangurana kuti katri unodhakwa plus katrobox munombokirwi. Saka Mukoma awa manje katrobox namusaikaona pikanogara. Umwe musi ndakazoenda kokajuma ndizoenda kuona mukatrobox meme manje mune khadi rangu ndakazotorwa nawo titi 2 riri mukatrobox kaya. Saka ndakaritora kabva ndaribhisa kwabva masara jira riya riwaiti kajira kewaiti kakakiwa nitumare mari twaikandi kwemo. Sasi kuda kuti ndakazongobva zvisina pillbox kubva ndayotongodzwa kwamutari kuti haini handingamboshupiki ndimboshupika nei inini mapepa zangu ndinawo naye ndingodzokera kwamutari kwendaingoraramira makore aisi ndobva kuchizodzoka ndopaepo wazoti unofa uri Rombe. Mwana wamai wangu nonditi ndinofa ndiri Rombe. Warwadziwa nei mwana wamai wangu? Kwabva ndaizoudza wana vamama akati kunongobwati seto kwaiuya kuno wana waizosara wachivhurumuka chisara ndichinetsana nemukadzi. Iyena akangouya akasangouya zvinangu zvakaita sei zvakagara. Ndikati zvaitika kumba kwangu kuuya uku nemadzimai ndozvaakutaurwe uku. It's too late. Nguva yatopera dzimba dzisi dzatopwanyika pwanyika. Ndakabva ndatomupa PI kunoku ndikatomutaura kuti usasadzoke pano anochadire. Hana zvindaitomboziva ndozvaanga akatoudzwa. Saka ndokwaindotambira kwaNarisetu Chipinge, ndokwaindotambira Bhodha Mozambique, ndokwaindotambira. Munin'ina wamama wabva atozvitaura futi kutoti inini panapa wakanditi mama mune mukumbo unorwadza. Mira nditokurapa iyi. Akaise bakatwarake mumvura. Bakatwarake mumvura. Asakakurunga mvura akadini. Asi ndakatya nekutoishandisa. Nokufamba kwenguva vatange kuomoka kuti nini mama ndakaenda koromba ndakatoudzwa kuzi inokwanisa kubaya wandoona panguva yacho unokwanisa kubaya pagirazi echitofa. Vatange kuomoka. Ndikabva ndandomuti alright mwana wangu mvura yawandipa ndaizwa ndaziva zvinoise kumusoro kwepiro ndikuenda kuzoshandisa mangwana. Mama akatoti ndakatoitora ndikatoiradze kunze ndikazotoirasa. Iye akanga akutondibvunza kuti muri kushandisa ndikati ndodini ndiri kushandisa. Ndakazongudira paziva paya kuti uri mwana wasisa angu handisi kukuramba asi pamba pangu chirega kuita sei chirega kusvika zvauri kushandisa izvika hazvina kunaka. Ndozotozwa basi torina nguva haachatotambiri-tambiriwo. Wakufamba watondinongedza kuti unofa uri Rombe. Wakufamba achitotaura kuti munin'ina wangu wakupenga wakunongezvawo mabhini. Wese wandoona hama wakufamba echindotaure kudaro. Indobva ndaende kozi nomwe madzibaba
ndiri kutopfura waitobatsira vanhu obvangu ndidaidza ndiri kutopfura zuya pano ndobva ndatoenda yazi wakabva tombosiya kubatsira vamwana azvido kukubatsira urupeserwe mweya kuti iwe utodini utopenga kubva ndibatsira andibatsira paipe mai ndikati simazi baba hamundizivi ini hangu handikuzivi asi zvimwe andiprofita pezvi mwana umengo akafamba achinditaure kudaro asi urikutokufundire zvinhu zvake andikotora Mozambique zvakutomunitsa zvakamunitsa iye manje zvazi zvikutomunitsa uruzvisundire mubi zvari vese zviri kuitika zvakusundirwe bhori saka ndisai zvinasozvitendera pakuudzwa kuzi vakwanike paguwa ndisai nyatsi kuzvitiba ndiri kuzvitendera ndaingoti kuda kuti vanhu vari kudoita se vari kudotiparadzanisa saka ndozozwa munin'ina wamama kutaura kudaro mukoma waya mwana wamama akuti kuno ndakamupe PI wese wana mukoma ndo zvawava kutotaura dzese hama dzikati isu pamwe pedu takamutosasatsiki akandotsikepo takutosara takutonetsana ndipo takatanga kuzopepuka manje kuti inini saka zvakwangu saka wapaipa kanditonangedza kuti unofa uri rombe alright sasa unofa usina chiro saka takabva taende kuzoti takanetsana nenyaya yekuti ndakataura kuti mukoma inini pane zviri kuitika ndanda kungoti mukuda kufamba kudai ndandokarika ndakundonetsana newanhu handiti muri munyatsogona saka ngoma inini handisi kuchazvinzwisisa ndiri kunetsana newanhu zvisikachanzwisisiki ndode kuti timbofamba ngoma kati handifambi newe famba wega ndakakutaura kuti hambai Mozambique ndo maanza senda akupiwa tsvake hama dzako iwewe akutotanga kutondiramba pepe inini handisi hama yako tsvake hama handifambi newe ndo akutotanga kutondipandukira saka ndobva ndatanga kushushona kuti alright saka zvinoprofitwa zviya zvakungondiratidza zvega muroyi wangu wangu ari kudini ari kundikanganisira akutonditaura kuti hakuna kunotsvage basa uchiriona akutotanga ichitofamba ichitotaurire mune wanhu kutoti ngatsvake hama dzake ende uchashupika unotofa atori rombe anhu akutondibvunza makamboitana seiwo namukoma ako ari nekupikire zvakadaro imimi makaberekwa muri 2 family menyu wabereki wenyu akashaika akakusiyira ipamba but mukoma wako wakusvike pako kudaro wawanhu nenharaunda wakubvunze kudaro ndikati sandaitya inini kunyatse kumutaurire kuti aiwa weuri kundidaroka ndikati ndakamupinda mishana ndikati aiwa mwana wamai iwe urombotyei kuti ininiwo timbofamba ndikati handifambi newe tsvake hama yako iwewe akuchichimhanyisire shoko manje pendakatanga kudaro akumhanyisire shoko rekuti azi inini ndakupenga kuti ndikadoti ndichitaurire wanhu manje wanhu hawachanditewedzi wakunzi wakuita sei wakupenga ngatisamutewedzi saka wanhu wanhu manje pawakatanga kundiona iwe ndo munhu uruzi uri kupenga wanhu vakanga vakutanga kudotondia ndo munhu uruzi kupenga ere uri kutaurire zvinhu zvetiri kutonzwa ndikati ini zviri kutondinetsa ndiruzi ndakupenga akutoenda nekune madzimai avaise akasiyana nawo akutondifonera bamunini titisangane nemwimwe petirosangana ndikati taida kuti unatsotomuona bauni ndakazwa kuti makuita sei maakupenga yemuri munhu kwaiwani mwana wamenyu anomboita seiko chaizvo zvitiri kubata izvi zvechokwadiya bangura wasiraiti akutotaure zvakawanda maiguru aya masira nakaita nichi ane kamwana kawo akasiyana ngakarori kwatusapiwo aimupikira mhiko kuti mukadzi wakaenda ndaimuda obviously ndiye munhu akaenda kotora naye zvinhu maonere ndurira nokuti kamwaniko kakazotsva makumbo ese kakazounzwa kakachirema kumba ikweyo manje mukadzi wakazoende koororwa achizororwa kuchibata iwona ani mukoma wane akubata mukoma time yeidai yeyena tikawaudza kuti mudzimai wauya nemwana wenyu apa
pamatsuro apasi kuyambukika asi vanhu vari kutenderana nekwakati asi wadana mari yekusvikeyo uye muone zvakaite mwana aunze mwana bosi iwaye muti mwana wangu uchauya ega saka mwana wauya manje vanga kuti nhasi akati mwana wangu ngauye ega kana iye asingandidi ngaende mwana akatosiwe paakasiyiwa ndikati mukoma kudai kumutambira saka mwana umwe mudzimai be munogara naye mwana uyu munomuchengeta sei because mwana kachiri kadoko doko because keke muna 2014 apa anga ari 2019 nguva yeidai mwana uyu munomuchengeta sei hamuna umwe mudzimai zvikazi ndinomuchengeta mwana wangu mwana keke na kobva katombochengetwa navamwe bamnini wedu kudrimos obva azodzika nayo mvura yapi yakazonge yadzikira nguva yaidai koma yabva azonge atsvaka umwe mukadzi pakotoreka mwana kaya kakapsva kudaro kakaiswa mapechi obva agara nako mukadzi uya kobva azonetsana mukadzi uya obva atiza obva asiye mwana saka mwana kanga akundosika kasiyiwa manext door achiende kobatsira vanhu kuchita ndikunotsvagira mari kosiyiwa manext door but akanga aripo aigara nako kamwana kemusikana kaike manje aiwa munhu wemurume unondogara nemwana musikana pamba pasina umwe mudzimai aukamira amukoma zvimuri kuita zvazviiti izvi zvinhu ndinofunga kuti kana nharaunda ikade kuti kusungise nemwana wemusikana mutu pamba kwedu kumusha kuti kunoti umwe musha uko kamwana kacho kiki muna 2014 and tochiti 2019 to 2022 iunoyu ndo makore ando yaindogara nako ega aindoti nhasi akatirori pasina mwedzi mukadzi watoenda ondochindosara nekachi nekamwana kaike time yanobuda kwandikotsvaga mari kamwana kombosiyiwa manext door paanodzoka kamwana kaya anechi aanako saka senharaunda hayo yaingobvuma kutambira paanodzoka iwana autori mwana wondogara ari tu saka pakuchizoda kuchizonditenesa inini kuti ndichiregere mabasa ndichizonga ndisiri pamabasa painge kudo chichizoti ini ndichisara nechi ndinge ndiri pamba ndichite makombi wawo ndinge ndinechi ndine mwana ndokwakuchichizodzwa mwe ndinongofamba kuti mamirire zvakaita mwana wakatsva zvitiri kuona wakadai ndibaba wanga kudemwa asi iwo aitobudise pachena kuti ndakakudza kuti mwana wangu unoya ndikati kwaraiti munoti mukoma mwana wangu unoya asi woya yakanaka ere mwana akati achira ndori mupenyu asi ndakataura kuti mwana wangu unoya ndindakati ere mwana wangu kwaraiti zvinobatsira kuti moti mwana pamatsveta saka nharaunda yakazoende kuti kune munin'ina wababa wedu wariko kumusha ndo wari padhuze anharaunda ikati maona zvaita ere imimi kuti mwana wenyu anogara nemwana wake sikana imimi muripo kunyangwe aimbotana maprevious ekuti anenge akamboatuka akatomboatuka kutuka munin'ina wababa unoyu na mainini wana anakati nyambodai zvakanyambodaro asi isusu senharaunda tinozogona kuzomusungisa pakuti mwana wenyu uyu anogara nemwana wake sikana pasina umwe munhu tamboona kuti hedu mwaanoti makutozviregerera awa manje ndokuende kuona manje kuti zvakutaurwa nenharaunda izvi hazvisi chaizvo kobva azoende kotore mwana uyoyo manje mumanharaunda meya maanosiyiwa meme mukoma uya manje kwaimbotambira kuya atotsveta ndopaakuchizotere kuye kwendiri manje akutoti atsvake hama dzakwe iwewe anini hangu handikubatsiri pane zviri kukunetsa wakutande botso chichi ndikati mukoma kupi ndikazi wairova mama wairova baba chichi utange utaure zvakawanda saka tichitarisa upenyu hwemukoma nebasa raaita rekuprofita achibatsira vanhu aita mari pamba pasha patori nachino pandori nedzimba 2 basi kutime yake yecheche aiwa ndingatoti hapana kana chatombochinja kubva paaita zvinhu zvose asi kunze kwekutongoti akangoona mari yacho toende kodhakwa
Okay. Akangobata mari yacho straight kodhakwa nekungokesha mahuri ino ndipo inenge ichingoperera mari yacho hapana chaambotoita ba. Saka avo manje vanenge vakuchichiti no chisapotawo mwana pamari yacho uri kubata achatobatiki kumba kwasvipo kwaane mwanayo akutoti iwo akaende mwana akaona baba ake kuti ndi babangu baba ambosvike pano zvinozi aiwa ina ndambosvikeyo asvikeyo mufana wangu utaure nini wekumusha kwayo vanobvunza manje ndakasvika pakuzadzokesere point yekuti imwe mwana ungatadze kuziya ere baba ake munhu akura mwana muna 2014 2022 awambogore zvakadi unotadze kuziya baba kuti ndi babangu asvika apa uyu ndibamnini ndakapanda adzokesera zviri kutotinetsawo takutomufonero haana ake charotipo. Saka inini mhuri yangu iri yakutoti shupiko aichinawo chekuti mukoma ari kubusiness mukoma wanondotenderere mutaundi munomu ni bhegi rawo nikaturbox kawoko chingoti ndikuita sei ndikubatsira vachitobatsira ndo zvavari kundoita ndo mararamiro avari kundoita mutaundi kuti nditi inini pane pari kuenda chinde kosenza haandori mutaundi munomu hapana pendiri kuziya paatori pari kutosenza hapatorina kunze kwebe kundoti ndinondoziye nyaya yekuti ndiri kubatsira vanhu. Okay. Saka upenyu hwevamwe vana vamai venyu hwakamira sei vanombomubata here mukume kubata kana upenyu hwavo ukasafamba zvakanaka vanopendera kun'anga kana maprofita obva kubata vachinzi mwana wamai venyu akaromba ava manje ndingandoti infact ndiko kwaiva kwendataura kuya kuti sevanhu vakuru vakazviona kuti vanga vagara zviri right makore ava eisawa patanga kubatsira mukoma achitambira ikweyo achisvike pamba pepe musha mwana mukoma muya manje wana wamamawo mukoma achindosimuka kubvepo vechienda vana vepo havachasari zvakanaka havacharari. Saka mukoma manje semunhu mukuru manje wakamboti wakusara kuto plus iyo pache zvakutanga wakutodini wakunitsana saka wakatanga kuzozviti takura zvakanaka takutoita futi hewa zukuru but ma problems akafanana neiwo atinenge tambosangana nawo kotanga kuzozviti kubatsira kuri kuite mukoma nawo kwakanaka here handiti muri kunyatsa kuona ndo pakatanga kuzopuwe ma notice kunzi aiwa pamba panapa hangu usasasviki kuzvinhu zvaitika kekutanga kechipiri kechitatu mukoma paanyatsa kuzozviona kuti ayo tatisikagara tisinganetsani sevanhu vakuru amini zvakanikwa anga afamba hawo here asi matauriro akazvizonga akutondiita ndakuataura problem zvikanzi isu taida tine kuti tikutaurire takaona kuti munotemana nematemo asi ini angu kwangu uno kuti kamutaura kuti usauye mwana wamama wangu andikwanisi kumuramba kana kuita sei asi ndakamutosaita sei usauye saka kutaura kuno kwari kutendera muno mamutare wakabva azochinja dhorobha paya mwaitambire tsoro dzake kwabva atochinja kubva auya kunoku kwamutare ndo mwacho mwaari mwaakundoti arundotendera andore chindoti ndiri kudira sei ndikubatsira munotombosangasira aitombouya mashoni unga andinongedza kuti unofa uri rombe ndichibatsirwa chindoti maprofita andoti uchaona munhu ari kukuite kuti upenyu wako usafambe zvakanaka uchaona munhu ari kukuite kukupiringidza uchangotaura ega ndi uchangobudirwe pachena zvedi mukoma akanga akundomoka akundotaura kuti unofa uri rombe tsvake hama dzako handikwanisi kudzioni saka imi mutotaura kuti mukoma wenyu kana achitsvaka hama dzako kuti hamusaona baba vamwe chete ini hangu handina zvendinoziva asi ndobvunza mumusha wana mukoma wana baba vanoti hatisi kuramba kuti mamhonyoka yavaine vamwe wana asi ndiana mukoma wababa wemuningino wababa asi pemakaberekwa makazoberekwa muri tinoziva kuti muri wana wewaningino wangu anoti uri wana wamukoma wangu izvo zvemwaakutaudzana mwatu hatichazivi kuti izvo zviri kubva kupi saka pati kuti zvinhu zvemukoma wenyu zvifambe imimi zvenyu zvinofanira kunge zvisingafambi ndozvezviri kureva kuti mwendiri kungofamba vanoti
chipo chako ndo chawakuseenzeswa. Ati saka ndiri muri kugara kuMukoma ndi muri kurarama sei? Ndazwa muchitika na basa kana chi sekuti handisi kuda kuti ndikunyepere. Ndakazonga ndaakuti mune mabhururu ndaimbowirirana nawo chiziva ndichisenza. Ndaiwanyatse kuwakumbira, ndinokumbira kuti ndigarewo nemi ndichitsvagawo mushando. Saka kundigamuchira kwawanoita, kana madzimai avo akuendawo ndinogona kukumbirawo umwe wendinongowirirana nawo. Uyu mudzimai wake kana achinge auyawo ndinongowanawo umwe munhu ndinokwanisa kuita sei wendinokwanisa kumboenda korara. Saka chamuri kuda imimi kuti upenyu hwenyu hunge hunofamba mushe, takatarisa dambudziko rakawanzwa neMukoma yenyu chi? Ndokumbira kuti ndibatsirike pane zvakandisunga upenyu hwangu. Ndaizivawo ndiri munhu wekuti handaimboshaye basa mukurarama kwangu. Ndofunga kuti ndakatanga kuwa mutaundi ma2004. Upenyu hwangu hwakatanga kuzoma mbichana kubva kuma2008 patange nhoroondo idzi ukatange kuoma mbichana kuzosvikira panguva yazvazomboraswa, kusvikira panguva yakazombonga azvizodzoka futi kuMozambique pazofe mwana wangu inini 2014. Zvinhu hazvizunga zvazonyatsozondimirire zvakanaka. In fact ndakatange kurwara zvendisinganzwisisi, yeti ndakabva ndatanga kutorwarire mwana wangu wakabva azozoshaika because ndikupona kwandakaenda kuita mwana wakabva angoita problem yemudumbu. Amene kuti mudumbu kana kuti chii, nekuti mwana akanga ari kuti echichemaka airatidza kuti mudumbu echingorivhesa, echingoti akarara nedumbu waingorivhesa echingochema. Kwakuende kuchipatara akati unoda kuoparetwa, asi zvakaoparetwa chichikabudaka anobvira ndachona. Kana kuti pane paka achizonga tikatozobvunza madhokota kuti muti mwamucheka mwana ndezvipi zvacho, madhokota akatoshayiwawo kuti ndi chii chaitika. Asi ndochizonga ndakufamba akati maprofita akati mwauraise mwana apa nainge itori mhepo yadini yabate mwana yange itori mudumbu wake, dai mama uya naye tatomubatsira. Zvinhu zvanga zvatoitika, mwana watochekwa, mwana otoswe paoxygen, akutonga atori right, mwana ubva azotoshaika. Saka kuchizoma kwazoita upenyu, kuzonga kutange kuoneka kwakaitika Mukoma, kuzonga kuende paguva remwana, parinda remwana, upenyu hwangu hwatange kuti hwakuchichinitsa. Saka takataza kuti imi handiti muri kuti mune driver's license class chi? Class 2. Class 2. Munoita zvekuwedha futi? Aiwa, ndiri panobita. Panobita, okay. Takatarisa mabasa awaya rekuwedha panobita nerekudrive. Pamwe munhu anogona kuti ndipe munhu ichi basa. Zvinopa basa pacho munopagara here kana zvakaiswa pamuri neMukoma wenyu zvisati zvabviswa? Aiwa, handipagari nekuti ndambototraya kuenda mune mamwe mukana kumbowana kuenda kubasa. Ndaimbowana iye akaziva kuti ndaakusenza, pane basa rangu raikwanisa kungopera zvisinganzwisisiki kana kusatobhadharwa. Ndozvo zvakatanga zvichitongoita kuzosvikira wanhu wakutonditi kana basa riripo vanoti basa hapana. Asi wazotozwa kuti pendakaenda pepena basa ranga, asi wana handi kuti hawazivi kuti ndinogadzira mota, hawazivi kuti ndinodrive, asi nekuda kwezviri kuiswa pandiri ndozviri kuti inini ndisawanikwa semunhu. Saka Mukoma wenyu akabvumere kuti munobatsirwa muri 2 iyo sarenda zvinhu zvavakanoromba izvi? Mukoma wagara wakandipe notice yekuti handifambi newe, handina futi yeukama newe. Ndizvo izvozvo exactly ndio kundiudza kuripo nemwese mwaanofamba achitaura kuti waakupenga kuti ndisateererwe nevanhu pane zviri kuitika. Ndatiti kuna vanhu vanobatsira, kune mapostori, kune vedzin'anga. Imimi pamunoti makasununguka kubatsirwa ndipapi? Ndingati ndombotsorei ndambodzoka pamashure. Sekuti ndoda kubatsirika, asi ndoda kumbotaurawo
zvakataurika pamashure. Sori nekuti yakaita nhorondo zvimweni zvacho zvinozozviyeuka wapa nemubvunzo wacho. Ndazoti ndawaudza zvakafanana naizvozvo wakudzinza basi wakazoti ini chindoda kuti ndikuimbise usazoti manzwiro wazviitawo wakuende kotorawo mushonga sekutaura kwaakaende koitawo kuti wakuende koutora nekuti inozokwanisa kuita sei kurwisana. Ndoma advice aakangondipa hawana kukwanisa kundibetsera kana kuita sei kana kuti pena ndakutaurawo kuti aona indateerwa kuguta kwendiri basa rangu kupera zvisinganzwisisi basa ndakuonekwa seisiwa ndakusvikumbire wana bamukuru wana bamu havandidairi endi wakutongoiginowa. Ndakutoona kutoti handichazivi kuti kuda kwekuti dambudziko ratangira ramumba medu riri zviri kuitika izvi akati pamwe nditokwanisa kuzoti yambukirawo kwetiri here handichazivi. Asi inini handisina kwendinорamba kuti ndibatsirwe semunhu ari kuda kuti ndibatsirwe. Handina kwandinoramba kuti ndibatsirwe. Panova nezambuko rangu ndipo pendinoda kuti ndibatsirwe nekuti zvese izvi weukama ndawaudza wangozvinzwa chete wakangotaura zviri kuitika kodhini nemabatiro ari kuita asi havana kuzotibatsira. Asi ndoda hangu kuti ndibatsirike kana mhuri yeZimbabwe ichikwanisa kuti indibatsire.
Mukoma.